undibatsirewo Mwari. Batsirewo Mwari. Yamurewo ama. Yamurewo ama. Ndipaiwo Mwari wangu moyo une rudo. Ndipaiwo Mwari wangu moyo une tsitsi. Panyika pandinogara Baba pasi pano pazere nevatadzi. Panyika pandinogara Baba pasi rino pazere nevavengi. Vamwe ndo vanongofamba vachinditaura ini ndisina mhaka. Vamwe ndo vanongofamba vachindishoropodza ndichivaregerera. Vamwewo ndo vanozviti isu tiri vatendi vaituka Mwari. Mwari wamunotsvaga kudenga ama pasi pano aripo. Ukakudza baba namai vakakubereka wanamata Mwari. Ukangoda munhu wese ari panyika wanamata Mwari.